20 November 2024 azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Nhasi ndadzoka ndino ma-updates ese ari kuitika kwasadza kuZimbabwe. Zvinhu zvese zviri kuitika nhasi ndo zuva riri kupera SADC summit ende ndo pavari kuita meeting yakati koshei yacho inenge iri nane. Muri yeZimbabwe pane kunyadzisanwa kuri kubuda kuri kutaurika panyaya idzodzidzi, but isusu tese tinozviziva. Kana iwo uchizivawo futi kuti hauchaide ZANU-PF wakakura nayo yachembera yako kuboa, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikani. Like right now izvezvi. Thank you. Right, nyaya iripo muri yeZimbabwe yakamira yakadai so. Pari kunzi pari kutarisirwa kunge pachiuya 4 mapresident chete out of 15 vanga varipo pa lineup iripo. Ndo mashoko ari kubuda panapa, ndo nyaya dziri kutenderera, nyaya dziri mu circulation. Pari kunzi only 4 of the 15 SADC head of state will attend the extraordinary summit of the bloc in Harare on Wednesday, in what a former foreign minister is calling a snub for host President Mnangagwa. Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi and Mozambican President Philip Nyusi, whose countries are on the agenda, confirmed attendance, and so did incoming SADC chair Madagascar leader Andry Nirima Pajoin. Botswana's new president Gideon Dumaboko will attend his first SADC summit since winning the October 30 vote. Other countries have sent their foreign ministers or deputy presidents. Do nyaya iri mu circulation iko zvinezvi. Nyika 4 chete ndo dziri kudecide kuti tiri kuuya. WeMadagascar ndiye ari kunzi next incoming, ndiye anenge ari kuzoita next SADC chair, ndiye achenga aripo ari kuuya. Philip Nyusi I think munomuziva mese, ndiye ari kusiyira Daniel Chapo kuMozambique, saka ndiye zvakare achanzi arita se achange aripo ari kuuya. Tikobva kwaita new president Gideon Boko na uyo weku DRC Tshisekedi wavo Felix ndiye ari kunge ari pache. Ndo vanhu vamapresidents ari kunza confirma kuti vari kuuya, ende zviri kunyadzisa. Zviri kunyadzisa because unoziva kuti ukatarisa pane chaive chiro vanochi arrival time chavakabudisa neZroman Nheru ichi, vamwe vakanzi confirmed, but if you look at Zambia uchatona pakatonzi to be announced, hapana kana information, pakangonzi Zambia chete pese pakangonzi to be announced, hapana kana any information yavainayo kubva kuZambia kuti ndiani achauya kuZambia wacho, ndiani achange aripo. Zviri kutomakisa, ndo nyaya iripo. Handiti dzimwe nyika yakaita seMauritius ichangobva kuhina ndo imwe futi ine to be announced. They don't even know kuti ndiani ari kuuya, achauya here kana kuti haauye. Ndo zvinhu zvacho zviri kuzoitika manje. Saka I don't know guys kuti muri kuzoonawo sei nyaya yacho iri papapa, because zvakutaka kumakisa, but ma-circulations ma-streets ari kubuda panapa ari kutaura kuti zvoni fearless no-nonsense and disciplined Hakainde Hichilema boycotted SADC summit for a good reason. He doesn't want to mingle with a club that promotes dictatorship. Good work HH, you have thrown an egg in ED's face. Anzaiwa very good wagona wakanda zai kumeso kwa Mnangagwa. Ndo zviri kutaurwa nevanhu panapa kuti saka ndosaka uya asiri kutouyawo inyaya dzimwe dziri kutaurika hama dzadiwa. Zviri kutomakisa futika kuti zimimi munenge makauya vanhu vekuiginwa yori wakahosta apa ndiwe futi una mana unonzo hosta ndiwe chair fanika saIchilema akomanaka Hichilema menochi kubva pakatogadzwa uyu wacho musi wakatogadzwa wacho hana kutouya. Maybe mamwe ari kuita zvevirtual izvozvi, virtual meeting vatongopindira pa online. Ndo nyaya dzacho dzavanenge vachiita. Ivo vanenge vachitaurawo ma-reasons akasiyana-siyana komana wacho kuti vanogona kuti iyo tikusevha macost, matingangoenda nezidelegation tichikwira mandege tichizadza tose ndoatenda inini, but ndoatenda virtual otongoconnectwa zvakaya kutoona ari paTV. Kuna vanhu vakawanda chitoriwo chidzidzo because mari dzinozoshandiswa pazvinhu zviya zviya. Unoziva kuti kuna vamwe vanhu kuti akatongonzi vasumuka kufamba vamwe vantorwa kana half a million chaiyo ngotenderera muAfrica muno mudhuze, vamwe vandu vanototswanya million racho. Saka it's something chekuti zvinowanzoitika izvozvo, but rekedza timboona kuti pa time dzekusvika kwavo dzacho dzichange dzakamira sei, because Dumaboko ndiye anzi ari kupinda muno muna 11:45 achange apo ndo time yake yekuti ange asvika
apa airport, but tichazoona kuti ndege yacho inenge yasvika here nevamwe mapresident. Ndenyingokuonesa kuti ningasvika. I think it's very important so that munonyatsogara maziva kuti ndo zvinhu zviripo, ndo zvinhu zviri kuitika. Munyazoziva kuti ningazouya ningazoregera vanenge vasina kuuyawo zviriko zvinowanika because zvisiti zvekutanga ka. And then tapinda padzimwe nyaya dzimwe dziri kutenderera muZimbabwe muno nezuro kuna vanhu maminister 2 akaappointwa kumanaka with immediate effect. Zviya zvongonzi siki motoona patoiswa munhu ndo nyaya yakaitika in terms of section 104 subsection 1 as read with section 225 of the Constitution. His Excellency President Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa has appointed Honorable Love Momatuke, Senator, as the Minister of State for National Security with immediate effect. Ndo nyaya iri kutoitika iko zvinhu omana post itakabvira data tiitaura kuti kose pasingaiswe munhu ipapo because iye ndo post yekuti iye aimboishanda mudharayo aishandira achiri under Mudhara Mugabe. Saka I don't know zvavanenge vachiitawo madhara waya but something yekuti iko zvine zvipakuiswawo mumwe manje vamboisanawo but pane mastreets zvaari kutaura achiti aiwa achazoshanda ari under chichibosi kune vanhu vagara vachiita se vaiperforma maduties at that position. Mashoko anga achibuda saka patonzi amen uyu anenge aiswa he will be just like a placeholder. I don't know, it will be more like a placeholder. Amen, but ndo nyaya dziri kutaurikawo panapa. I don't know kuti imimi makadzitarisawo hama dzadiwa munozoona se munozondudzwa zvimwe zvacho hazvisi zvinhu zvekuti ndingakwanisa kuzongo komenda pa on pazviri but imimi munokwanisa komenda muchindudzo inini rangu ndinga ndatoita kukuonesai. And hasi ega akaiswa pano mwe futi akaiswa hanzi Raymond Machingura ndiye akaiswa Executive Director of the Presidential and National Scholarship Department in the Office of the President and Cabinet. The appointment is with immediate effect zvekare. Ndo zvakaitika akaiswa futi ipapo. Ndo maministers manyowani amanawo imimi zviri zvamanje amadzadiwa. Haya muchanakidzwa zvenyu nawo maministers enyu aya because I don't know kana vari effective but ma duties ava vari kuiswa zvakafanana zvona state security zvina contribution zvinonyanyisa kupa kunyika. Imimi nyaya dzavo ndezvawo zvesecurity state yavo ndo zviripo ndosaka munonzwa zvitonzi state security saka ingori zvinhu zvavo veikoko hazvina zvinonyanya kucontributa unlike mamwe maministers ekunziko zvine zvitoona kuti maministers zviri kunyadzisa. Maministers mazhinji ari kufoira zvisingaite. Ndakatombozvibvunzawo kandi ndikati ko maministers aya zvavari kuita pane chavari kuita chiri effective here kana kuti pana minister ambobudo akaita something chiri kuonekera here. Mindiro takadzishaya katona kuti maminister aya akaya toita zvinhu zvitori useless. So most of them umwe minister of sports bhora rakutotambirwa kunze ndimukuzviona mese minister of vakawanda tikatotedzana mazita ndakatombo challenge avanhu ndikati kana pane ministry yamukuziva iri kutomboitawo zviri nani ndiudzei ndida kutoizivawo so that pamwe tinogona kuzoita sei una zvimwe zvacho kukutooneswawo kunzi shamari chakati kuri kushandwa zvakanaka kunoko so that togara tichiziva tichazoregedza kutanga tiri kungorotomoka tichitenga tiri kuita sei tikuti vanhu vari kutadza but hakuna kana one yakataurwa nemusoro. Minister of Finance jaje Minister of Finance mwakazomboti aiwa hanzi vakaintroduce zigi kuti inge richinoda so economy ndikati zigi racho riri kushanda here riri effective here hatidi zvinhu zvekuti tizotaura mangwana toita kunge pamwe tinenge takudherera vanhu. Anyway tova tasangana nemwe nyaya panapa madzadiwa pane nyaya iri kutaurika na Gift Siziba Australos panapa anomuza kuti imba ya Thomas Mapfumo yekudomboshawa irinze katsva chichi saka panapa pari kunzi those who would like to help in rebuilding exile music legend Thomas Mapfumo's home in Domboshawa, which was burnt down by a fire on 23 September 2024. You can do so via this GoFund campaign. Ndo mashoko ari kubuda vabhatwe saka lingire GoFundMe. Unaenda pa Gift Siziba Australos on X, Facebook, kwese unoiwana inenge iripo link. I'm sure upo chingoona anenge aisa futi kwake unokwanisa kuruwana kana muchida kucontributa pa kuti imba ya Mapfumo inge ichivakwa. Zvinhu zvingoripo zvikutaurika oma streets mozoti pamwe isusu atina kushare nyaya dzacho tatopfura nepo tichizivisana. Popa paita nyaya yemudhara uya wekubuda chichema Simon Pasho Mangube uyu angambori vamadhara ekuredio akabuda achiti nhamo yanditsika video rake rakabuda umana zvainzwisa tsitsi hazvo anditi because unoona kuti umana ndoko zvakazosvikawo saka nyaya iripo pari kunzi Chivayo akazongobuda achipledge kuti saka ndinoda kumubatsira
emergency because handiti mona pachiyewesa kana kuzodaiso una nditori kuno kuzongodidi ndikurima saka Chivaya wazongonzi right Chivaya ada kumubatsira ada kumupa 20,000 USD cash single cab truck right risingadarika haro 15,000 but akabva ati ngauye na driver wake achava achimudrivira ane license iri valid action emergency ndo nyaya yacho yakazongoperera. I think this time Chivaya anotanga ari mugood mood ane the cause akazombopledge futi kubatsira mwana sikana uya yakanzika mwana kakanzika kari kudingirikana kada anobatsirwa ku is it India zipari kuti GoFundMe vangu 10,000 ndokukupa oendai munorapwa ndo nyaya dzacho dzirimo muma streets for now but nyaya dzakazarisa pano zvatiri kuita nhasi yanhasi iyi toda kuti timbokatira panapa so that ndikwanisa kubuda ndakanyatsodzi ronga accordingly that iyi nyaya yechakati nyaya yechakati nyaya yechakati so I'm sure nhasi muchakwanisa kuwana 3 or 4 videos like this updates esi ari kuitika because a lot is happening in Zimbabwe. Muri yeZimbabwe ndangondidarike nepanapa ndo nyaya dziripo iko zvino patati titangire so munokwanisa kundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section muchindiudzawo kuti muri kudzionawo sei nyaya dziri panapa.